kumba kwacho hakuna kana chekudya. Ndangomuka izvozvo handina kana chekudya. Kutouya pano handina kana chandadya kana wani. Ishungu dzinondipa kuti ndirambe ndichidaiso kuti ndinosvika kupi ndichikumbira. Hama dzese, hama dzamai vangu chaidzo inini dzakasvika pekundidzinga. Ndakarohwa inini sisi Elizabeth kuti ndiri murombo. Nanhasi ndinodonha nenyaya yekurohwa ikoko. Namai nini namai vangu nasekuru hawana hawo kuita kundikutsanirana, asi mai nini vakandirohwa zvokuda kundiuraya chaiko. Sekuru vakandirohwa zvekare zvokuda kundiuraya. Asi vese vaingonotaurira shoko rimwe chete kuti hatichagona kugara newe nekuti uri murombo. Ndakasvika pekubvunza kuti ndakaitawo zvekuda here nini urombo ihwohwo, zvokuti kana dai mari yandatovirisa kunoko ndakaipiwa kudhara, asi ndichingoite kusunyikidza kuti chirongwa ichi ndizondowana mari yokuti ndawisa kuno. Asi kana ndikadzoka gasi chairo hamuna, ndikaenda kunoti ndikweretesewo mari kana dhora chairo hakuna munhu anoda kundipa, nekuti anozoti kana kuti ndikakweretaka ndinoidzosera nei. Ndikaenda kubasa handibhadharwe. Kutsvaga kana mari chokungoti ndingosakurawo pachiwanze peumwe munhu chaipo ndogona kuriwana, asi handipiwe mari yacho. Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Ndofunga mukati meupenyu tine hama dzakasiyana-siyana. Tina baba mukuru, tina na tete, tina na mai nini. Zvekuti zvinhu zvikaoma tinotizira ikoko. Asi zvese izvi dzangova ndangariro kumudzimai wandigere naye pano, amai Mabhiza vati aiwa chimbouyaiwo munzwe nyaya yangu inosuwisa. Baba vangu vakaenda kuhondo ndiri mwana mudiki, asi kubva ipapo ndine 2 years ndinorota baba, ndinogona kunzwa izwi rababa, asi kuti ndichemerewo kuhama kuti ngatifambei tinzwisise kuti chii chiri kumboitika mukati meupenyu hwangu. Hapana ari kuda kundinzwisisa. Hama dzimwe dzinotondirova kuti hatifambe kana kuti hatigare hatibatirane nemurombo akaita sewe. Regai tinzwe nyaya yamai Mabhiza kuti yakanyatsotifamba sei kubva vaine 2 years. Tinzwisise zvakare kuti mari dzepensheni sei vari kunzi murombo, mari dzababa wavo dziri kumboenda kupi. Ivo vakanga vari murwi wehondo. Mama makadi Ndofara sisi muri sei zvenyu? Nani kuri sei kumba? Kumba kuri raiti chose, matambudziko bedzi. Tisatambosvika kumatambudziko. Ndabva ndaona kuti makaremerwa. Ndichingokumhoresa matanga kuti matambudziko bedzi. Ko munhu unoziva kuti aiwa matambudziko hawo asi aiwa Mwari ari kutichengeta. Ndizvozvo mumatambudziko Mwari haambokangamwi kuchengeta vanhu vake. Nechikonzero chokuti ndiye akatisika. Uye anoziva mumwe nemumwe zvaanoda nezvaanoshuva nezvaanotsvaga. Saka mune zvese izvozvo unozosvika pekuona kuti hongu izvi Mwari zvese ndinotenda kuti anotibatsira, asi apa patinonokei paramba. Panoita inenge iri nguva chete, handi vakuru vanobva kuti mirira nguva ichaita sei ichakwana. Mumhuri menyu mai Mabhiza makaberekwa muri vana vangani? Kuna baba takaberekwa tiri 2, asi mumwe nemumwe ana amai vake. Kuna amai tiripo 5. Pau5 hwedu ini ndini wekutanga, ndina baba wangu wandakateedzana naye mukomana ana baba wake. Vechi3 varipo 3 wana baba wavo, asi tese takadaro hapana ana baba mupenyu, vese vakashaya. Mati vana vese havana na baba vakasiyana, asi pana vana baba ivavo hapana ana baba mupenyu, asi mai mumwe chete. Ndizvozvo chaizvo, nokuti inini ndini first born. Ndinonzi Sara Mabhiza. Kotevera anonzi Amon Chimanda ana baba wake. Koita baba wetatu wakaisiya vana 3. Pavana 3 wekutanga ndi Miriam, koita Previous, koita Naomi. Wakasiona baba wavo wakadaro wakashaya 2017. Saka muri 5.
Takatarisa kukura kwamakaita muri vana ndikunzwa muchiti tiri 5 asine ana baba vakasiyana. Kukura kwenyu makakura sei? Tinoziva kuti zvinhu zvakaoma kuti nhasi mabva pano mangwana maenda apa. Makakura sei muri vana vane vabereki vakasiyana? Ichokwadi. Mukukura inini sezvo ndiri first born. Ndakachengetwa kwambuya kwakaberekwa mai. Ndakambotanga kugara kwakaberekwa baba. Nekuti kwakaberekwa baba? Zvinhu zvakaoma muri eZimbabwe. Ukaona munhu asvika pakuomerwa kana pakugumirwa, zvinhu zvinenge zvichitambudza mwoyo. Asi chakakosha ndechekuti tinzwisise nhoroondo iyoyo kuti yakafamba sei, kuti tizova neuchapupu hwekuti nyaya yacho iri kuenda kupi, uye vanoda kubatsira vanoda kuziva kunenge kwakabvira dambudziko remunhu. Saka regai ndirambe ndichitaura naamai mabhiza zvichioma zvichirwadza, asi tichashingirira kuti nyaya iyoyo ibude pachena, tiona kuti rubatsiro rungabve kumativi api. Asi chakatingakumbire ndechekuti sekutaura kwavaita kuti aiwa zvinhu zvakaoma kuti uberekwe muri vana 5 vana nababa vakasiyana. Kukura kwacho kunenge kuchirwadza, mukabva apa moenda apa, asi regai tinyatsonzwisisa kubva ipapo kuti zvainyatsofamba sei. Kumusha kwababa ndiko? Kumusha kwababa kuUMP Uzumba Maramba Pfungwe. Kuri kunonzi kupatsika. Zvakadaro ini ndichikura ndaane 5 years. Kubva ndichiberekwa kusvika ndine 5 years ndaigara kwakaberekwa baba. Asi nekushungurudzwa kwataitwa ikoko nemunin'ina wababa kwanga kwakarema zvikuru. So mai vakazotiza, pawakatiza vakatiza neni vachidzokera kumusha kwangu wakaberekwa. Tasvika kumusha kwakaberekwa mai takagara zvakanakisisa kusvika nditange grade 1. Dambudziko rangu raive ririmo muzasi umu, asi ranga risina kundikurira semwana mudiki. Ndaingonoti ndikamuka ndichitamba ndizvozvo. Parikazotanga kundikurira dambudziko rangu, baba wangu inini wakaenda kuhondo, hawana kudzoka. So kukura kwandakaita mai vaitaura nhoroondo yekuti inini ndichine 2 years hanzi ndakambotaura kuti ndarota baba wakafa ndine 2 years dzokurarama. So mai zvakavakatyamadza nezera range ndinaro kuti 2 years dzinoziva kufa kwemunhu. Wakandibvunza wakati sei wati baba wako wawarota wakafa? Mai ini ndakati baba wangu akakarara asi wangu asingafemi. Zvinhu zvakakatyamadza vanhu nezera randikange ndiri. Izvi mai vazotaura yanhoroondo ini ndakura. Saka ndakura kudaro pakazopera dzingaita 10 years. Pa10 years ndipo wakazonzwisisa kuti shuwa wemuhondo wazhinji wakadzoka, kureva kuti iwo wakatsakatika vanhu. Ndipo wakazotanga kushandisa shoko iri. Kufamba kwemazuva zvekare ndakatanga kuona baba wachinditi ndoda kuti uende kumusha, kureva kumusha kwedu kana kuti kwakaberekwa baba. Kuzumba Maramba Pfungwe tanga tiri ikoko zvekare ndokwataigara, but ndanda kuchinzi ndichibva kudzinza rekwaamai ndichienda kudzinza rekwababa. Saka zvaita saizvozvo inini ndaiudza vabereki handizivi kuti chinhu vachigamuchira sei, asi hazvina kuitika sekudaro. Ndakaramba ndichikura chinhu chachina kuitika zuva rimwe chete. Ndangoti zvakaramba zvichiitika kwenguva mazuva nemazuva. Ndinorangarira zvazvino ndikagara kudai sokuti ndakadaiso ndakarara panze pasi. Ndakanzimuka ndokubva ndamuka live chaiko, ndokubva ndanzichifamba uye kuno baba live chai ndichimuka anga ari masikati kwete usiku. Ndokubva ndafamba ndichibuda muchiwanze. Saka ndichibuda muchiwanze ndakanzichimira ipapo, ndokubva ndamira ndikaona baba wangu inini nababa wavo neshamwari yababa vari vatatu, wese wakapfeka makamafurashi. Sori yenyanya inondibata zvakakura. Vakanditi ndoda kuti uye kumusha. Ndoimba kuti ndanda nemakore anongaita 17 years. Vakanditi inini ndoda kuti udye mari yangu. Ini ndakati honai baba ndichiri mudiki handina kana chandinoziva, kana kwandotangira kuti ndingaende kupi handina. Kutaura kwandaita nawo zvingakunetsei kunzwisisa kuti ndaitaura nawo sei ini ndichiti wakafa. Baba ndainzwa voice rawo zvokuti kana nazvino kukura kwandaita ndachembera so voice rawo rababa ndinorinzwa.
so ndakati inini handina chandogona kuita. Ndakasvika pa25 years kana siri unyanya kukanganisa. Ndasvika pa25 years wakanditi inini iwe wakazoti chii nenyaya yekufambira mari yangu. Ndati inini baba zvamuri kutaura izvozvo ndiri kuzvinzwa asi handina kana 1 kwandoziva kwandotangira apo ndandichiri kumusha kuno kuHarare ndisati ndatombokuziva kana kamwe chete. Saka zvaita saizvozvo inini ndakazoona kuti matambudziko angu ndopayakatangira ipapo zvakapfurikidzisa. Ndakabva ndazoti baba zvamataura ka ini ndazvinzwa, inini ndakunamata zvese izvo zvawakafa kuwakafa, wapenyu kuwapenyu, ndokubva wanditi ndazvinzwa zvawataura, asi kubva zuva ranhasi uchienda mberi hapachisina chauchashanda chinobatika kana chaungararama nacho, nokuti uri kufanira kudya dikita tsaru. Usati wapedza dikita tsaru haufaniri kudya dikita nyowani, kureva kuti inini kunyange ndikashanda nemaoko yangu aya hakuna chinofamba, hakuna chinobuda kusvikirana mari iyoyo yabuda, kusvikirana mari iyo ndaidya yapera ndokuti ndizotanga kushanda zvinobatika. Zvadaro izvozvo 2023 ndiri kuBotswana ndakangonzwa izwi zvekare richinditi wakura, wamunhu muhombe, wakura katatu richindidaro. Ndakamira mukicheni masikati, saka ndakacheuka ndichiti zvimwe kune ari kunditaudza. Ndakaona ndiri ndega mumba imomo. Chakandishamisa nanhasi chichiri kundishamisa, ndaive ndakabata foni yangu ndiyo iyi yandaive ndakabata. Ndakangoona ndakutobaya foni yangu live chaiyo. Ndichibaya ndikaona ndapakanzi YouTube. Ndakaramba ndichibaya. Ndakazoona pakanzi tateguru tasvo. Ndakaramba ndichibaya. Chakazoita kuti nditevere nekutevedza mavhidhiyo asekuru tasvo. Kune mumwe munin'ina wangu akanga ambondiratidza 2022 achiti honewo mashure ari kuitika zvinowanikwa muwanhu zvatinoitirana muupenyu zvakaipa. Chiona izva zvaakuita, zvaakunyadzisa, zvaakubudiswa pachena. Ndichiona vhidhiyo iroro tiri panguva yendobva ndati uyu murume ndofanira kumutsvaga uyu. Ndiye wandaona wandanzwisisa kuti ndikamutsvaga ndikamuwana anondibatsira dambudziko rangu rakapera. 2022 ya2023 iyoyo ndanzwa mazwi iwaya, ndakaramba ndichifolowa. Ndakaona mavhidhiyo akawanda kusanganisa neyaSimba neyamadzimai Magadharena waiita zvechiprofita. Zvese izvozvo zvakandisimbisa kusvika pari zvino panapo. Ndabva kuBotswana ndikazobva 2024 muna December ndichisvika pamba. Handina kudzora nzvimbo kuti ayo ndongoti ndiri mupostora ndakatonzwa ndichitoenderera mberi. Pashure peizvozvo ndikazotorota sekuru tasvo nechikonzero chekuti ndikange ndakuwaziwa kuwaona mumavhidhiyo mufoni. Ndakarota wachindishandira but zvikangoitika 3 seconds handina kubata kana mazwi, asi ndakapepuka ndichiona vision yavo kuti ndanga ndiinawo, asi handina kubata kuti tanga tiri kuti kudii. Zvinhu izvozvo zvikabva zvangobvura zvikangoitika musi umwe chete. Kusvikirana nezuro ndafonera mukoma Robert. Mashure omo ndakambofonera, handizivi zita, anonzi Zodwa here kana kuti chii, mumwe sekuru unoshanda nasekuru tasvo wanenge wachiturukira mazwi. Ndakambowafonera ndikabvunza ndikati ndingafamba sei uye kuti ikoko kunodiwa chii nechii. Vakanditi $200 kana kuti 400. Ndakagara pasi ndikati nini zvandisina kana yekutenga sauti inovava chaiyomba munomu, saka ndichaita sei. Asi ndakatanga kuona vision yasekuru tasvo zvekare. Inini wachiratidza kuti wari kumira neni kana kuti uri kufamba neni kana kuti kundibatsira, inini ndiri mudhuze nawo. Saka zvakandisimbisa mukati memwoyo wangu kuti pane zvino panapa inini handisi kuda kuti inini hongu ndiri murombo handina chandinacho, asi inini ndoda kuti ndizodzoka ndasvikako. Kunyange vanhu vomunharaunda, hama dzangu neshamwari, ndaivataurira zvinhu izvozvo. Ndikati inini ndo zvandagaya nokuti nhamo yandanayo nezviitiko zviri kuitika muupenyu hwangu zvakawanda zvikarema, zvimwe zvacho imimi munotozvinzwisisa ndichiudza vanhu vomunharaunda. Saka ini zvandakuchita ndakutoshingirira izvozvo ndiende ndodzokera ikoko. Kana zvaramba ndochigara pasi ndoziva kuti zvaramba, nokuti chinoitika ndechekuti kunyange ndashanda ndapedza mari yangu ndaipiwa iyi, hapana kana chainoshanda kana 1 kana kuti nditenge chicho kuti ichi ndo chandatenge chakuna 2. Dzimwe nguva mari yacho handiiwane, dzimwe nguva ndogona kupiwa shoma. Saikoko kwandikabva kwakatosara mari inogona kusvika pa$600 yandikatonyimwa. Svikana nhasi ndikutadza kuti ndoiwana sei mari iyoyo. Ndochikonzero chaita kuti inini ndisvike pano. Hongu
zvimwe zvirimo mukati, matambudziko akasiyana-siyana kusanganisa nevana vangu, kumurume kwandakabva, munzvimbo yandinogara, matenda muupenyu hwangu. Izvo zvizvi ndazobvuma manje kuti ndarwara. Nzeve, ndine dambudziko nenzeve dzakatanga 2013 kunosvika pari nhasi. Handichatozivi kuti ndoita sei. Ezvinezvani haisi kutonzwa kana zvishoma. Iyi ndeyandiri kutoshandisa naye kurudyi, asi iwe ndeyakatopora ndane 2 days yapora zuro nanhasi. Iya handichataura kuti zvinhu zvacho zvandikurira. Takatanga sei nzeve? Nzeve takatanga kuri kurota, ndikapedzisira ndakunzwa riri zwi zvekare richinditaurira munzeve dzangu kuti wewe isa munamato wokuti ndakanzi isa munamato wemafuta andaizora kemfa, ndobva ndanzi isa soti imomo mumafuta imomo. Saka ndaita saizvozvo, ndakanonoka kuzviita, ndikazozviita maybe after 3 weeks. Pandakazozviita after 3 days, nzeve yekuruboshwe yakatanga kubuda zibundu. Ndopakatangira dambudziko ipapo 2013. Zvaita saizvozvo ndikangoti anofunga chipundu kusvika chipundu chiye chachena. Saka dambudziko rindozoitika pachipundu apa chikachena, achisvinike chemunzeve chobva chaputika, chakubudisa mvura yekana mukacherekedzana zvino apa pachine maronda asati anyatsopora. Inobva yakanganisa nzeve yese zvekuti 2013 iyo ichi ndaitofungidzira kuti chichabva ichi nemaronda yaivepo. Saka pegore iroro rese zvikabva zvatoenderera mberi, hazvina kupera. Zvaingoita off maybe kwe3 days, zvototanga 1 week ndiri pamatambudziko yakasimba kusvikana zvinezvi nzeve idzi dzikungoita on and off. Saka voice ramainzwa richiti ita muteuro wemafuta ranga riri voice rababa futi kana kuti? Handingarinzwisisi kuti nderani, asi ndaingonzwa riri voice iri manje harina kutanga musi iwoyo kana kuperera ipapo. Voice iri kazhinji ndinorinzwa kana ndawingwa nematambudziko, kana kuti hondo dzakaipa, kana kuti zvimwe zvinhu zvingakanganisa upenyu hwangu kana utano. Ndopandinonzwa voice iroro. Handingorinzwi nje kungoti ndashaya shuga ndakunzwa voice, ndashaya icho ndakunzwa voice. Rinouya bedzi kana ndawingwa nematambudziko inini yandisingagoni kuona nemaziso enyama. Randingagona kuti pari zvino panapa kuti voice inogona kunge riri raMwari nerababa pazvinhu zvingani zviviri. Pamusoro peizvozvo kune dzimwe nyaya mumashuromo kusvikana zvino dzakusumuka zvekare dzandingati dzemasvikiro. Masvikiro zvakaoma muri eZimbabwe. Ndifunga muri kuona kupererwa kuri kuita mai mabhiza vandinawo pano. Regai tirambe tichitikudza nyaya idzi tinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei mukati meupenyu hwavo. Masvikiro ndeaya mai mabhiza? Masvikiro aya ndeemudzinza kwakaberekwa inini, kwoita mweya wababa wangu inini, kwoita mudzimu wemhondoro chaiwo, mweya yenjuzu chaiwo, madhimoni ekuroya chako dzese dzidzo ihondo dzakazara munyama dzangu kudai. Asi nini pache zvangu pamadhimoni ekuro handisi kuti ndoroya, asi vanhu vacho vanondimanikidza inini kuti ndisvike kuti ndiende kunoroya. Asi vamwe ndovaudza live zvamuri kunditi handizvide, handidi mweya wekuroya. Madhimoni enjuzu ndakatosvika pekuti inini ndakasarudza kunamata Mwari. Ndakasvika pekunzi nhasi unoti pajudgment day awinu. Kuri kurota, ndakarota ndiri kumvura zhinji chaizvo yandingati nyanza. Saka kumvura ikoko kwakaita semawirire fanika mawirire amaita kuuya kuzondigamuchira. Ndozvakaitika ikoko. Ndauya kuzogamuchirwa ndakasvika mumvura, asi kufamba kwandaita ndaifamba ri pamusoro pemvura. So kwakadedzwa mumwe murume waningati muchena ndebvu, kureva kuti uye chikurukuru, akabva ane sofa rake rakaita dombo, kwete kuti ranga riri dombo rakakura sesofa saiko, kandi ne design yesofa. Rakasvika kunogadzikwa pamberi pangu zvikachinzi gara apa, tauda kuti taurana nekukutanga nekuguma nhasi. So wakandibvunza kuti iwewe sei uri kuramba kuita zvemanjuzu. Ndikati ni zvemanjuzu handichada nekuti inini ndinonamata. Saka izvi ndakasiyana nazvo kudhara. Imimi kudai maida nezvangu makandibata kubva ndichiri mwana mudiki, nekuti kubva ndichiri mwana mudiki hongu ndakatanga ndine nani yesi kunamata. Padai mukanditangira kumashure kokwenza ndaziva nezvaMwari zvaive zviri nani. Saka wakandibvunza mibvunzo ino
inokwana kuita mitatu handichairangarira. Inini ndikavhunzawo mibvunzo inokwana kuita mitatu handichairangarira, but yawo yese ndakaipindura. Yangu yese hapana kana one yawakapindura. Saka ndokubva ndanzive chibuda wega udzokere kwawabva. Ndokupedzisira kwandikaita kurota zvinhu izvozvo pamakore iwayo. Izvi ndakati zvakatanga kuitika ndine 17 years. Ndoda kurangarira gore kuti raive riri gore ripi ndine 17 years pandikatanga kuona zvemanjuzi zvemudzimu nezveizvei, but zvababa ndakangotanga ndichiri muchechi, ndakangoti ndichiri mudikisa 2 years zvichikwira kusvika nazvinezvi. Saka ndoda kubata ipapo, ndodaenda pashave reuro iri. Makazoziva sei kuti muri kuberekeswa shave reuro? Right, nyaya yakatanga kutoitika ndeyekuti paiva nambuya wamai wangu wakabereka baba wavo. Mbuya ava waindifarira zvekuti rimwe zuva ndinorangarira takava chamagubhezi akasaoma, wakasarudza inini pakati pemhuri yese, vakati iwe ndinoda kuti tichifuge tise gumbezi rimwe chete, ava vachapuhwawo kawo kadikidika gumbezi. Saka nguva dzatakafuga idzodzo mbuya wakamuka wakatanga kundibata kubva pasi petsoka kunosvika kumusoro. Mbuya ava ndakanga ndabva mukuwarota wachindipa tunyama twaive tutatu tudikidiki twakadai so turi muchihari chidikidiki chakazara mvura, wachinditinyurura nyama iyoyo udye. Ini ndaisaziva kuti inyama yei, but mupfungwa dzangu ndakangoti sei ndapiwa nyama iyi pasango pasina imba. Nyama iyi hapana kana moto payabikirwa, nyama iyi haisi kuzikamwa kuti nyama yei. Ndokubva ndavaudza, pandikamuka ndabva ndataura nyaya iyi. Mbuya wakabereka mai wangu ini ndokubva nditi aiwa mweyawo kanaona iwo warota zvinhu zvakadaro haufane kutaura iwo wachinzwa. Ndo nyaya dzeuroi. Takazoti rimwe zuva futi kusiri kurota, mbuya wakafamba wakaenda kwawakaenda, waiza kuti inini ndaive nemisikanzwa ende ndaive nayo zvandairambidzwa kuti izvi usaite. Ndo pandaitangire papo ndichienda kumberi. So waive nedhiramu rawo. Inini sezvamuri kuona nazvino kuti ndiri munhu mupfupi, ndichiri chimwana chidiki, so dhiramu raive riri refu kwandiri. Ndakatora duri kana muchiriziva ndakatsika pamusoro paro, ndakatanga kusumudza zvinhu zvaive mudhiramu imomo. Makatanga kushinyira mudhiramu. Mbuya wakabereka mai wakauya wakandoona ndiri bhizi nezvinhu izvozvo, wakatiti iwe ndiwo wakazonditaurira kuti maungo uchivhura manga muine nyoka ndiye wangu uchinzwa kushinyira. Zvichienda zvakadaro hazvina kuperera ipapo kana kutangira ipapo. Ndichikura wakazoita wamwe wakazoya munzvimbo wekuroorwa. Ndinorangarira imwe nyaya yakaitika yekuti yakaitika masikati chaiwo. Ndakasumudza mugomo wangu ndokaenda kunochera mvura kutsimire wamwe wanhu wekumaraini kwedu village rimwe chete. So ndakasvikira mvura irimo mutsime, iwo wangu wakangogadzika mabhaketi awo kuti mvura iwande wozoya wachichera. Ndobva ndasvika ndachera mvura iyeyi. Mugomo wangu wasvika muhafu, vanhu vaive vakauya wakati iwe wese wachera mvura iyi, isusu tikagarira mvura iyeyi kuti ticherewo. Saka dai iwe watanga kucherera migomo yedu, mvura inenge yasara wochichera mugomo mako. Ndikati inini handishandire izvozvoba, ndangosvika kuchera mvura chete. Wakabva wazoya wakawanda wemusha wese, wakatanga kunetsana neni. Pandikaona kuti wawanda ndikabva ndanyarara, vandangotsika mugomo wangu vanabuda vandaenda. Kwakuma 10-11 dzeusiku, mai wandikatanga kutaura nawe iwavo anova akada kutarisana neni pazera, wakabva wauya wakandimutsa. Ndarara manje, wakati muka. Ndamuka, ndakamuka ndikagara live chaiwo. Ndokubva nditi ndoda kuti uone kuti mumba mako munei. Ndikabva ndatarisa imba yese kusvika nemudenga, ndakaona makazara matumbu emombe manyoro. Wakanditi ndo panotangira simba rangu ipo papa. Iwe chimbonditaurira kuti masikati pawachera mvura wangu uchitembei. Ndikati zvamaona ndichitemba ipo paye ndo zvandiri kutemba nanhasi. Saka ndokubva nditi nini zvandaoda kuita, ndoda kukudyira mwana wako. Saka mai vaenda akabva ndavati mwana wangu hapana anodyiwa. Mwana wangu anga ine 3 years panguva yacheyo. Ndikati mwana wangu hakuna anodyiwa. Ndikabva ndatanga kurira nemweya mutsvene ipapo, ndatanga kuamhanyisa. Kuamhanyisa kundikange ndakuona chiri chiratidzo kusvika wapinda mumba mawo. Ndo zvimwe zvinhu. Saka hopedzi ndikabva ndaenda kunodzitaura kuchechi. Saka ndadzitaura kuchechi, vamwe vanhu vaunoroya nawo wakabva enda kunovaudza. Wawaudza musemande takabva tasangana muroti tichienda kumunda. Wakabva wati iwe hanzi wakandinanga huro ini ziri kuchechi. Ndikati nini hapa zvina kuperera ipapo chete. Rega ndibva ndanyatsokutsanangurira zvese. Ndikabva ndamutsanangurira mukadzi uyoyo. But chiri kundishamisa kusvika nazvino takaonana kudai so hatigarisani. Handiende kure zvakanyanya, ndoda kutaura zve2 weeks ago ndiri pamba pangu ipapapo. Ndakarota ndichinzi iwe riri zwi iroro rinondivinga kana matambudziko auya. Rakati iwe tarisa uone kusaidi uku kune mhuka iri kuuya. Shuwa ndakacheuka ndikaona kuri kuya ndandingafana kuti garwe.
garwe iroro rakasumuka kusvika pasaizi iyi. Saka ndikabva ndanzi nhonga dombo riri paside pako uteme chinhu ichocho, ndikabva ndatema vachachema izwi ramaiwa panext door. But zviri kuitika izvo zvikataura kwandiri kuti ndikagara panapa, mai wavo hasi kutaura neni. Wakada kutaura neni vanenge vakatarisa pasi kana kundipira godzi. Ndo zviri kuitika izvezvi kwamatobva kumwe izvezvi kutaura kunoku 2 weeks ago. Zvinhu zvakaitika 2 weeks ago zvakawanda pamba pangu ipapo. Ndingati ndakauya muna December January kumawambo, kana kuti ndoti end of December here kana kuti 1st of January 2 years ago. Ndainzwa ndichinzi izwi iro richiti ndoda kuti uchere pamusuwo pemba yako apa, pane zviripo. Saka ndakazoti muna December imomo ndokufa ndaenda kune imwe chechi. Saka ndaenda kune imwe chechi, mai wepachechi papo wakazouyawo kumba kwangu muprofita. Ndokufa ndipamvura yemunamado vandakusha pamba pangu. Mande yacho ndokufa ndanzwa simba rekuti ndidhige pamusuwo apa. Nanga ndine munin'ina wangu neshamwari yemunin'ina wangu tiri 3. Saka ndakangotora badza ndikati, vasikana, ndoda kuti mucherekedze chinhu chiri pano uye murekodhe musoro menyu, nekuti zvinhu zvandoda kuita panapa zvinhu zvane nguva ndichinzwa kuti ita zvakati. Saka ndikabva ndatora badza riri ndikati ndoda kudhiga pamusuwo apa, neni handisi kuzoti panei. Ndakadhiga pakabuda katombo kachena kane ruvara kunge mazai eshiri. Shiri handizoti mhando ipi yeshiri iyoyo. Saka katombo kaka ndikakasumudza nevhu nebadza zvese kabva kawira uko. Shamwari yemunin'ina wangu ndiye akazoti ako sisi kazai ako ndekei. Ndopandikazokaonako, ndakaona ndikati ndo zvimwe zvezvimwe zvinhu zvandiri kuda papi, but iko zvinezvi ndichitasana nekatombo ikakaka ndiri kunzwa ndichinzi ndichere futi kunze kwesitubu iyi papari pamusuwo chaipo kudai, ndanzi chere kunze kwesitubu, asi handisi kuzivawo zvekare kuti panei. Ndokubva ndachera mapadza anenge angoita 3. Pandakachera mapadza anokwana kuita 3 ndikabva ndatema zipapabheki ranga riri ipapo, ranga riri rikabva rabudisa mabhonzo nezvizvi zvemazino izvi zvemurusha zvemusasi izvi nechepano apa pagodzi. Saka zvabuda zvinhu izvozvo uko hakusi kurota live yakaitika iyoyo. Saka zvaitika saizvozvo ndakabva vanin'ina wangu akatarisa wakati sisi izvi zvabuda izvo, ndikati handizivi. Saka ndikabva ndagara pasi, ndikabva ndati miri wangu wese ndakunzwa kupera simba. Saka ndikabva ndati ndinege ndichibvisa pepabheki ndinyatsoongorora ndione kuti mukati munei. Ndabva ndasumudza pepabheki, pandikada kuti ndivhomoreso pakabva patsvedza semutsvedzero unoita derere. Kutsvedza kwakaita kuti ndikabva ndanzwa miri wangu wese kumhanya ruoko kupinda musoro kudai so zvichikwira kupinda musoro. Ndabva ndanzwa kupera simba, ndagara pasi ndakutonzwa kusarirwa nguva yekare iyoyo. Ndati asikana ndonyaya yapana, ameno ndichaita sei zvinhu izvi, handisi kuzoti zvinhu zvakamira sei. Saka ndikabva ndati nena ayo zvandakuchiita ndakusiyana nezvinhu izvi, ndangotenderera paseri apa ndonotarisa chero munhu ari kupfuura nerodhi ndomudedza uya atibatsire kuongorora zvinhu izvi. Saka ndikabva ndapoteka, ndobva ndaona vamwe varume 2 vaipfuura rodhi, ndobva ndavashedza hawana kuramba. Ndati ndoda kuti tibatsirane kunzwisisa zvinhu zviri apa kuti ndizive kuti zvi. Ndobva vati alright. Ndakavaratidza ndichisumudza chimwe nechimwe pazvishoma zvakange zvabuda izvozvo. Ndikati mimi musabata, ndikati chinhu ichi kana takachita satinoti ndechei, hanzi hatizivi. Ndasumudza aka kegotsi aka, ndikati ndekei, hanzi hatizivi. Showarume wakuru wakapererwawo. Saka ndakatanga kuda kuvatsanangurira sematsanangurira ndaita nhoroondo yangu kubva pekutanga. Saka ndakabva ndadonha. Kudonha kwandakaita sandikangoona kumasoko kwangu ndakangoona chinhu chebleki raningati irima rakangodai so kutenderera kudai so. Saka parakatenderera ndopandikabva ndatotenderera neniwo ndaenda kunorovera pachimubhedha chiri pamadziro pemba, ndokubva ndatodonha. Handina kuzoziva zvakaitika nokuti nzeve dzangu dzese dzikabva dzavhara. Saka ende futi handina kuzoti ndakatora nguva yakareba sei ndakanyarara kudaro. Ndakazoti panguva yandakasvinura kana kuti pandikatanga kunzwa mazwi kana kuunga kuti nzeve dzangu dzakuvhurika, ndakatanga kutaura nendimi. Ndataura nendimi kudaro ndakabva ndanzwa simbawo zviri nani. Handina kumira kutsanangura tsananguro yangu iyoyo, ndakatsanangura kusvikirana ndakuda kuenda kunopedza. Saka munin'ina shamwari yemunin'ina wangu uyu pandakapepuka ndikamuona asipo, ndikabvunza ndikati aendepi, zvikachinzi aenda kuti anzi kudedza mumwe madzibaba watakamboona wachinamatawo kumba kwawo. Saka pasina kana maminitsi akawanda wakabva wadzoka. Saka madzibaba aya achisvika, uyu munin'ina wangu uyu ndikabva ndamuti wechimhanya unodedza mama kuitira kuti mangwana zvinhu izvi zvizove neumbohwo hwakakwana. Inini vanhu kana ndichitaura anondiona sekunge ndinopenga, washoma wanobhilivha zvandinotaura. Alright, mwana endokubva mhanya asvika kunoudza mama wakaramba kuuya pekutanga. Uyo shamwari yemunin'ina wangu uya auya nemuprofita
profita ndakangomuratidza ndo basa iri handizivi kuti ndizve muchabatsirawo kubva ipopa zvichienda mberi. Saka ndakatanga kuda kutsanangura mamira zvakaita kuti ndisvikepe kunotimba apa, ndakabva ndadonha futi. Aipapo ndo pandakanyarara maybe 1 hour ndisiri kutozoti chii chiri kuitika. Saka ndokubva ameno kana wakanditeurira kana chii chakaitika. Pandakapepuka ndakazongona ndatota miri wangu wese kureva kuti ndakadiridzwa mvura. Ndapedza izvozvo wakazoteura futi, inini ndakuziva zvishomanana, ndokubva wandidiridza nemugomo wemvura. Asi ndakazopedzisira kupedzisa mvura iyoyo ndakuzvidiridza ndega inini ndakamira pamusuo. Ndo chiitiko chakaitika chimwe chandiri kutaura kuti zviitiko zvirimo muupenyu. Amaroto hatichataura tikapedza, anobata zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana kusanganisa nezvandikutaura zvenjuzu zvacho izvozvo. Kwandinofamba kuprofitwa ndinonzi munesha verenjuzu, asi iri rehuro iri hawa shoma anoribata. Ini ndega ndinozviziva kuti marotero andinoita ndakasvika ndakapedzisira ndakuziva kuti kana ndakurota izvi zvikureva zvakati, nokuti pane pamwe pandikazoti ndaenda kuchechi ndichibvuma pachechi ndaiti ndikana ndasumuka kubvuma handina chandaisiya. Ndabva ndati amai nhengi awa neawo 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 wanenge wakagara pachechi ipapo, ndobva ndaenda warota wachindipa nyama inge iri mudhiramu, asi wangu wachindipopotera kuti hanzi iwe wanonoka, wamwe wachibva wanditi aiwa murume wake anonetsa, zvakasiyana siyana zvavanenge vachitaura ipapo. Saka kudoma kwandaiita mazita kureva kuti waitsamwiswa nazvo. Ndakazopedzera ndakuti ndakarota ndichiendeswa kunzvimbo dzakasiyana siyana idzodzo ndanga ndakudzingwa. Pandikupedzisira kuziva pandikurangarira ndepekuti ndakarota pamberi pangu pachikandwa musoro weshumba. Saka panguva yandakatiza ndikabva ndatiza ndichidzoka kumba. Kubva ipapo handina kuzozviona futi zvakafanana naizvozvo, kana kuti wani wavo kuramba ndichizowaona. Ndo zvikamu zvandingakwanisa kutaura panguva ino. Ndanzwa muchitaura pandoda kudzosera mashure satenda mberi. Ndanzwa muchitaura makuriro amakaita muri mumaoko abamunini vanova munin'ina wababa wenyu. Ndakakudzwa musekuru wakabereka mai. Kwabamunini ndainoenda koshanya. Uko kwabamunini kwandikatomboti garei ko hanzvadzi yangu mutedzani nini wenamba 2 uyu. Ndokwandikamboti garei gore rimwe chete. But kwaiva kuri kugara kwetsawa tsawa. Ndaigara ndichichema. Zvekuti kuchema kwandaiita kwanga usiri kuchema kwokuti ngochema. Vanhu waitoungana wevillage kuti yakuungana. Waichiti kana ndapedza kuchema ndaichiti ndoda mvura. Ndaipedza zichagire mvura kana ndoti 4 liters nguva imwe chete. Ndapedza kudaro ndaitanga kudzvowa furu. Ndapedza kudzvowa furu vanhu vaindibvunza kuti ongocheme, ndaipindura ndichiti ndandisingacheme. Asi ndakazoti nerimwe zuva baba vaye ndiri kumunda ndokubva nditi iwewe udza amai wako kuti chii chaunenge uchichema. Saka ndokubva ndazovaudza mama ndikati amai, inini ndiri kuona murume ari kunditi ndiri baba wako, asi murume uyu ari kunditi dzokera kumusha, kureva kuti nandiri kumusha kwanga kwaroorwa amai kechi2 kunova kudharuweni. Saka amai vakati ndazvinzwa, inini zvandichaita enge iri nguva yezhizha taiyambuka rukwa runonzi Mazoe River kubva kudharuweni kuenda kwedu kuPfungwe. Saka ndopo wakanditi zvandichaita isusu ndezvekuti mvura ikapera murukowa ukayambuka unobva waenda kunogara zvamuchose kupi kuna mbuya. Ndogore rega randikagara naamai pamwe pese kusvika izvezvi ndiri mumaoko evabereki wakabereka amai vangu. So panyaya yababa iyi, baba varamba vachindaro ndatoona kuti zvinhu zvanetsa. Musha waparara. Musha wangu ndisati ndasvika panhau yababa wakaparadzwa nambuya anga ari mukadzi wehanzvadzi yaamai wangu inini. Mukadzi uyu tinogara muvhileji rimwe chete. Ainyatsozoti uyu murume wangu. Saka nyaya ikaitika pa yakatogarirwa dare chairo nevanhu vakuru kuti musha wangu uparare. Vanhu vakuru vaningagona kudoma pakaita mukoma wababa waamai vangu, koita murume wangu, koita mukadzi iyeyo mbuya iyeye. Saka vanhu ava murume wangu inini aisi akataura mashoko yanenge ataura nasekuru uko inini ndisiko, aibva uya achitaura kwandiri. Saka inini akasvika pekundudza kuti uri kuzvisa here kuti sekuru wako anditaurira kuti iwo sekuru vari kuda kuurayiwa mwana wavo kureva murume wambuya ava, kuti iwo kana waurayiwa murume wenu kuti wainetsana nenyaya dzawainetsana dzekumba kwavo. Saka kana afa uyu hakuchisina rimwe dambudziko richauya futi rekunetsana nemwanakomana wavo uyu. Saka murume wangu inini semunhu aive nemushonga waiuraya munhu, kana kuti unotouraya munhu nazvino within 3 seconds munhu anenge afa. Vakazivana
kuti ndozviripo. Shuwa kufa kukaita sekuru wakafa zvemaseconds ndokufa kwawakaita. Wafa kudaro wakatanga apo wasati wafa sekuru, murume wangu inini nambuya ava wakatotanga kutofambidzana. Ndo zvikazopa kuti murume wangu aite simba rekuuraya sekuru. Sekuru wasati wafa, murume wangu inini akatanga kuda kuuraya inini. But izwi iroro raichindiudza kuti nazvo izvezvi sumuka uti zvakati, sumuka uti zvakati, sumuka uti zvakati, zvinova zvekunzvenga rufu irworo. Ndingatsanangure zvishomanana ipapo pekuti murume wangu aida kundiuraya sei ndakazozvisa kuti aida kundiuraya. Aiti akaenda kun'anga, aiuya nezvinhu zvake woisa paanoisa, apedza kurongedza paanorongedza indisingatozivi, obva andibvunza kuti iwewe Mwari naSatani ane masimba kukunda umwe ndiani? Indobva ndati ndiMwari. Akati sei? Ndikati Mwari chikonzera akasika tese, hongu zvinozoya izvo nezvizvo, asi Mwari ndiye ane masimba pazvese. Ndikamuti inini nditendere kukubvunzawo. Akanditi bvunza. Ndikati iwewe pano nemwana wako iwewe ane masimba iwe nemwana wako ndiani? Hanzi ndini. Ndikati iwewe uri mwana waMwari, ndiri mwana waMwari, saka Mwari ndiye ane masimba. Zvakachinzi kwete. Ndikati sei? Zvakachinzi unozviziva here kuti kune mushonga unouraya munhu within 3 seconds. Munhu anofa akagara chero achidhiraivha achidya ari kusagura achichasei. Ndati hakuna zvakadaro. Zvakachinzi alright, iwewe kana waita nharo ndorotesta pauri kuti uzvizive. Ndikati hakuna zvakadaro. Zvikachinzi ngatipanane bhejo. Ndikati kabatana mumaoko so pasina kunetsana kupopotedzana kanaita sei. Zvikachinzi ndiri kupa Twix. Ndikati inini pa Twix idzodzo ndiri kukuwedzera dzimwe Twix wokwana mwedzi haundiurayeba. Fatabatana futi bhejo. Inini manje pandaisa bhejo apa ndainzwa zvandainzwa munyama yangu, mupfungwa nepai pese nezwi iroro richinitaurira izvozvo. Saka zvaita saizvozvo. Mwedzi wakapera akandibvunza zvikachinzi iwe zvauri izvozvozvo zvimbori zvii? Ndikati handizivi iwewe. Zvikachinzi aiwa dambudziko ndiwe. Ndikati sei? Zvikachinzi kune kwandakazoenda kun'anga, asi n'anga ikanditaurira kuti mukadzi wako ane midzimu yaida kusvika paari, asi midzimu iri kutadza kusvika nekuda kunamata kwake. Ndikati iwe ukateerera izwi rako kana izwi ren'anga yako kuti hanzi pane midzimu yaida kusvika mandiri, kureva kuti haina kusvika, ndiri kushanda nesimba raMwari, saka hapana zvaunondiita. Saka chakazoitika ilive yese yandiri kutaura iyi, chakazoitika ndechekuti ndakasvika pekuchiudzwa nezwiriye kuti iwewe chibva pano mushonga wewe wakuda kuchiuraya, enda pakadai pakadai pakadai, muri mumba mangu inena. Shuwa ndakasvika mushonga uyu ndakauona. Mushonga uyu ndikaudescribe zvishoma. Yaive iri nyimo yakakangwa divi rimwe chete, marara emumba yatinotsvaira, tsvina yemvuu here kana kuti yenzou, nezvimwe zvandisina kunzwisisa zvaive zvirimomo. So mushonga unotorwa wosunga pfundo, wochitora tsono, chere tsono yandikaona papo yaive iri pamushini yekusonesa hembe, yobayirirwa. Saka mashuromo zvichira kuti murume uyu akanga ambonditaura kuti mushonga uyu anoshandisa sei kuti munhu afe zvekukurumidza kudaro, akati mushonga uyu kana uchida kuti munhu arware kwemakore akawanda asi akarapwa asingapore, unobaya nechepakona tsono yobudikira worongedza zvakadaro. Kana akarapwa zvinenge haapore, kana uchida kuti afe ipapo unobaya pakati nepakati pepfundo, tsono yobva yabudikira painongobuda kunoko nemunhu anenge achitofa ipapo. Ndikati saka zvine iwewe hauna kuzviteera. Zvikachinzi ndakazviti asi zvakaramba, saka ndo mushonga ndikazowana iwoyo. Saka mushure maizvozvo uyu sekuru afa. Ini ndikanga ndaane mwana 2004 muna January. Ichiroti ndandine nhumbi yemwana wangu wegotwe. Saka zvaita saizvozvo ndopa wakatanga kudanana vachita izvo nezvizvo, wese wakazama kuda kundiuraya, wachinitumira nyoka, zvidhoma, nyanga, zvinhu zvakasiyana zvandingaverenga pano, zvimwe zvacho handichatozvizivi, hangu ndakangamwa. Zvese izvi ndakazviziva nokuda kwei iye aiti akabva kwaanenge abva akazvizama kuti azviite pandiri zvindiuraye, zvikaramba aibva uye achitaura, zvikaramba achiuya achitaura. Zvimwe zvandingagona kutaura iko zvinhu zvandikaona nemaziso enyama chaiko, ndakaona zvidhoma zvakaitika live, ndakaona nyoka, mheni, nekundigadzira kuti ndisaende kumaperiod. Ndakasvita kwe8 months, ndakakura dumbu kudai, ndakapinda dambudziko rekupera simba, asi dumbu rangu rakazodzoka ropa normal. Ndo zvinhu zvandingamunongedzera kuti zvaaindiitira kusvika nazvino. Zvimwe zvacho ndichiripo pakumususpekta kuti zviri kuitika ndiye ari kutumira nevamwe woma next door. Pozoita pari ipapo pamusoro pemhuri dzangu ari kuzamazve kuda kuuraya
nezuro chaiye kuma tasasangwati taiminute to 12 mwana wangu akandifonera goti akati mama ndozviripo nanhasi rekodhi yake ndinai mufoni mangu ndozvakarutwa hope baba vari kudai vada kundiuraya. Ndikati iwewe baba wako kana wakufonera vachikudzoti uya kumusha uforome zvidhina waudze pachena kuti mai wakandifonera nezuro, kunyange akakufonera rini waudze kuti mai wakandifonera nezuro vari kuda kuti ndiende kumba kwavo nekuti nekumba kwavo ndogara ndega. Vana vangu vakasuduruka, handizivi kuti nokuda kwei, handina kana hama inosvikawo pamba pangu, hapana kana 1. Ndo mamiriro akete upenyu hwangu. Makaita vana vangani? 3 mukomana 1 vasikana 2. Saka mbuya nemurume wenyu vachiri kutogara vese? Vari vese vane vana vavo 3 izvezvi. Chimina kaichi chisingatomboiti. So inini kuti ndizovabata ndikaita zvekuvabata, ndavabata kudaro mushure maunge ndanamata gore nemwedzi dzakati ndichinamata kuti nene Mwari musha ndichauda, asi handisi kuda kubva pano ndine mawanga nokuti murume uyu aindirowa zvakapurikidzisa. Papo pacho ndichitombofenda. Saka mwisi wandikazoti ndivabate, izwi rere rakauya rakati uri kuzviona shiri yako yaukateya iyeyi waibata, zvatiri kuda ndezvekuti izvezvi toda kuti uende mushure mokunge murume uyu abuda pamba achinyapa kuti ari kuenda kusowe kunonamata. Zvakachinzi murume wako haana kwaenda, aenda pamba pambuya apo. Saka iwewe enda ipapo izvozvo unoona ariko. Ndikati kana muri mimwari kana mimi baba muri kundidzidzisa mashoko haana kuipa, asi ndoda kuti mundibatire nyaya dzangu idzi ndidzite kwakachena. Nguva ino handichada kwadoka. Shuwa kwachena kunze ndakaita basa rangu rese. Takazowira pekuti ndaida shuga. Pane paitengeswa shuga mumaraini yekupima. Saka mai wakanga wamukirawo kumvura. Saka waenda kumvura ikoko ndokufa ndaenda kumba kwavo. Saka kumba kwambuya awa nekumba kwamai kwandaida shuga uku panext nepanext. Saka pandikashaya mai awa vekutengesa shuga ndopandakati rege ndichivateere kumatsime. Kuenda kumatsime tinopfuura nepamba pambuya apa. Ndopandikati ndakunotarisana kuti ndakutoona kuti dzimba dzawedza. Ndobva ndanzi iwe uri kuzviziva here kuti shiri yako nazvino waibata, iwezvo wochiita iko zvinezvi, enda nopambuya wako apa unowataurira kuti anzi ndikatanga kunzi enda nepo. Ndikati ini ndane nguva ndinosvikapo ndichiti chii, hanzi unosvika uchiti ndauya kuona kuti aidha kwamunoita dzimba dzenyu dzatanzwa nembiri ndokusvika kwauchafanira kuita, ndomazwi unosvika nayo. Shuwa ndakasvika pamba ipapo, ndasvika ndakavaona vari panze vachibika tii. Murume akagara pamusuo, akati rimwe gumbo panze rimwe mumba, akazendamira madziro. Saka nguva dzakazondiona mbuya ava, inini ndikange ndatopedza kuona kudhara ndokubva ngopanana saini kuti tiza murume vatiza vapinda mumba. Saka achipinda mumba kudaro ini ndakangonzi usaite hasha. Shuwa ndakasvika ndikati rugare pano, wakabva wandidaira nezwi rine hasha, anzi wawingei pano uri kudei, imboka yemunhu wakatotanga kutondituka. Ndikati aiwa gogo, inini ndiri kuda kuenda kumatsime kwanambofana, ndiri kuda shuga kwamaitwa ndechimusakasa, so ndauya pano kuona kuti aida kwamunoita dzimba kwandanzwa nevanhu, hapana zvimwe zvandiri kuda, ndakutoendawo kwandiri kuenda. Saka ndakuda kuti fambe, ndokubva ndanzi iwe tati ita zvatakuudza, shiri yako iri pano. Saka ndopawakabva nditi dzimba ndidzodziona, ndokubva ndatangira mukicheni. Pandakapinda mukicheni ndokubva waenda kudhoo rebedroom kwanga kuine murume wayaya. Saka ndokubva wasvikabva wabata dhora uku nokuku zvezvi kundivharidzira. Ndokubva ndamira ndikati aiwa kagogo, onai ndiri pamutizo, baba dhoreni wakaenda kuchechi nezuro manheru, wakati by 8 o'clock inini ndapedza zvese, wari kuuya nemafundisi nei wamwe wanenge wachizodobikirwa chikafu, wamwe warida kugeza, so vanhu vari kubva musango. Alright. Saka mbuya waya wakabva watanga kundishaudha zvekuti zvimwe zvacho handikwanise kuzvitaura nazvino kuti waindishaudha wachiti chii zvinyadzi. Saka ini ndopandikabva ndanzwi nezwi riwe, iwe uri kuziva here kuti uno mwoyo wakapfawa, ezvinezvi wakuda kutoenda chipinda mumba imomo. Ndopandikaudza gogo ndikati nini chibata imba yenyu zvakanaka, ini ndakuchiuya. Saka pandikasuduruka sezvinoita mahwa izvezvi, ndikabva ndangotsinzinya kudai sobva ndaona rima ipapo. Ndakamhanya ndisingachaoni kuti ndiri kuenda kupi. Ndokubva ndasvika kunorowa dhori nesimba, dhori rikabva razuruka. Ndokubva ndadonha pasi ndikatakurara nedumbu kudai. Pandikati ndichisumuka ndopauri kuuya uchindihuka. Murume uye pandakadonha kudai so ndikamuona achifuga magumbezi ari pamubhedha. Iwo ndokubva uya wachindibata semunhu anga ane bhodhi yakadarika yangu. Ndokubva wandibata kudaro, pandiri kuda kuti inini ndipukunyure mawari, handina kuzoti chii chakaita, bva ndadonha zvekare, bva ndadonha nemusana.
musoro vhawanda panze, makumbo ari mumba vhawandigarira. Saka pawakandigarira vhawandibata kumeso kudai saka ndikabva ndatsidzinya zvakanyanya mazangu kuti wangazondisunya nenzara dzawo. Pandakatsinzinyai wakandononza tsinjinya vhawededza uyu nemasaini vhawabuda panze ndobva aenda. Saka ndopa wakabva watora cup vhawada kutema naye kumeso, ndakarara nemusana kudaro, ndokubva watora beseni, ndobva watora banga. Pawakazotora banga ndopandakawasumudza nemutumbi wawainawo nemutumbi wangu wandaive nawo panguva iyoka. Zvakandinetsa nanhasi zvinondishambisa kuti munhu masumudzira ndakamuita ndakatonge ndakasumudza kashizha. Saka ndawasumudza kudaro ndopandakawajima ndakawabata munomu, ndokubva ndajima bva ndaisa pana apa musoro vhawaisa pasi makumbo mudenga. Saka ndakabva ndanzi nezwiriye iwe wanokuruma akakuruma anokugwadza. Saka panze apo wachiri kundishaudha wakati iwewo unozvizere kuti nhasi chainorara wafa, ini ndine uroyi hwakakurisa zvokuti sekuru wako wakaenda wandakatowadya. Saka kaka kamutumbi akandimbokawerenga. Ndikati kamutumbi iko kano kakarema kudarika mutumbi sezvikaita mutumbi wenyiwowo panana bheje panze. Saka ndawasumudzawo kudaro ini ndokubva ndaenda kunowakanda pambedha chiroti murume anga abuda atiza. Saka ndakazowadzipa uyu mutsipa wawe panapo ndakauisa apa pangu, ini ndokubva ndasungawo mhiko yangu kudaiso paruoko rwangu. Takanetsana takadaro kusvikira nawafenda. Wafenda kudaro ndobva wakachizoti wakafenda zvokukwanisa kutaura sanga chisina simba. Ndobva ata achimbondirega. Ndikati oraiti nini chandakuita ndechekuti nda kuti mundiudze kuti baba waDhoreni waenda kupi. Zvakachinzi mamusina baba waDhoreni kuno. Izwi revha randiudza kuti iwe wechisiyana nezvekutongana nemunhu. Tora bhutsu dzasiwa pasi pombedha. Shuwa ndakatsvaga bhutsu ndikadziwana. Asi ndakambodzitsvaga ndikatanga kudzishaya vandazodziwana. Dzakatiza wakasiya pasi pombedha. Ndobva tabuda panze. Tabuda panze ndakatanga kudeedzera. Ndakungoshedza just kushedza kuti ari padhuze auya atibatsire nyaya iyi. Saka pakabva paito wemunzvimbo imomo waienda kugarden. Ndokubva wanzwa ndichidaro. Wakasvika wakandibvunza chii ndikavataurira navo ikanga iripo. Wakati saka pamafunga ndikati inini ndafunga kuenda kudare nokuti nyaya iyi haina kumira zvakanaka. Shuwa ndakaenda kudare kutaura nyaya yangu hapana kana chakafamba. Wakashedzwa kudare wakati isusu hatidananeba. Mazvona. Uyu mukadzi anga atova nenhumbu yanga atova ne3 months. Murume uyu anga asina akafa muna January. Muna January imomo zvichiriwo kuti akatoita nhumbu. Murume uyu achiri mupenyu. Mamuri muna January zvaka muna April, muna April pakazoitika izvi. Saka zvaitika izvozvo ndokubva tazoenda kudare nyaya yese ikadini kati nini zvemurume handichada, ndomabvira ndikaita pamurume. Saka ndabva pamurume ipapo iye aiisa mhiko yekuti hofu roorwa kusvika nanhasi yenge riri 2004 ndopandikasununguka mwana wangu 2006 ndopandikazobva pambapa. Saka zvaitika saizvozvo inini. Saka zvichiriwo kuti mukadzi uyu akazoita nhumbu murume wake afa. Saka zvaitika saizvozvo ini handina kuzodzoka pambapa. Asi ndisina kuzodzoka pambapa handina chandikabuda nacho kana 1 kusvikira nanhasi. Ndo mamiriro akaita upenyu hwangu. Tichienda panhau nadzo muchitibatei nhau yekutorwa kwakaita mari nabamunini venyu. Zvakafamba sei kuti mari iyi itorwe nabamunini venyu? Ndanzwa muchiti ndo yandiomesera upenyu hwangu nekuti baba vari kuti aiwa hautange kudya mari itsva usati wapedza kudya yangu tsaro. Yakatorwa sei mari yababa wenyu kana muchigona kuti tsanangurira ipapo kuti tiona kuti nyaya ichi yakafamba sei? Right. Nyaya yakaitika ndiri mumashure baba wachitaura kudaro. Ndabva kumurume ndangofamba kutetereka nesango. Ndakazosvika kumba kwasekuru baba munin'ini wababa wangu. Ndokubva ndakuedza kuwapirawo nyaya yangu kuti ndomamirira ikaita. Wakati ichokwadi zvautaura kusi kunyepa, asi mapepa yababa wako iwewe yari mumbomo, asi wafoka yawana. Ndikati nokuda kwei zvikachinziwe chiri kumusha kwakaberekwa mai wako chero takakupa mapepa iwayo iwewe kuti uzodya mari yeuri kudzinza revamwe hazviite. Saka inini manje ndakazogara mufungidziro yekuti mari iyi iri kudyiwa ina baba munini. Nekuti baba munini awa nasekuru awa vaiwirirana. Sekuru wangu inini waitamba zviguri mukurarama kwavo kusvikira navakura. Handina kuzoziva kuti wakabuda here muzvigure kana kuti wakanga wakushaya kwacho kokunotambira zvigure, nekuti pawaitamba pa ini nditoriwo mudiki ndirichiri kuma 5 years ikoko wachigara kumapurazi, asi handichaziva kuti ipurazi rekupi. Saka 2023 iyoye ndakaenda kumba kwabamunini wavo.
ndaenda nanatete asi ndandisina kuendera nyaya idzodzo dzemari kwanga kuri kungoenda ukuwawaona mushure mekunge iwo tamboonana kumashure umo wachiti unozouya kumba tozotaura inini mupfungwa dzangu ndakangoti pamwe vari kuda kuzotaura nini nhau yababa saka ndakazoenda nanatete ndichisvika ikoko wakakundikana kana kundimhoresa wakazonzi nemukadzi wavo imimi uyu ndiye dzinza rako iri mwana wako chaiye chaiye neusina kumumhoresa wakazoita zvezvekundibata ruoko wakatarisa kusaidi ude handina kubvunza kuti chichaenda nechimwe zvakangopfuura zvakadaro kusvika nanhasi hapana munhu akanditsvagawo kana kuti anonditsvaga muupenyu wangu kuti chichiri kuenda nechimwe. Saka ukama hwenyu nababa munini ava kubva kare hwakanga hwakamira sei? Nababa munini ava handina ukama hwandingatsanangura hwakajeka. Handina chandikanetsana nawo. Havana chawakambondiitira chinondifadza kana wani. Zvazvinezvi chimwe chinhu chinondibata ndechekuti ndichiri mufungidziro kuti mari yavari kudya iyoyo imari yababa wangu inini. Ndechekuti wanobhadharira vana vechikoro vangangosvika 20 kana kudarika. Asi nini handina chandiinacho. Ndakambovataura nayo yangu mamiriro yakaita. Havana kana rimwe shoko ravakanditaurira kuti ndichakubatsira nezvinoti. Vaingonoti tichaonana. Nhasi uno ndaenda kumba kwavo. Havana chavakandibatsira nacho. Mana tuenda ndevavo? Havasi vavo vanhuwo zvavo. Vokungobatsira. Vokungobatsira. Uchibvunzisa baba, vakakutsanangurira kuti mari kuti izosvika kuna baba munini imari yekunorwa hondo here dzinopiwa vaya vakwegura vaya dzekunasa idzi kana kuti imari yavakasiya vashanda yeupfumi hwavo imari iyi yakamira sei? Mari iyi kunzwisisa kwatikaita hawana kundibudira pachena. Inini sezvo ndakandataura kuti mari yababa yekubasa kwawo kuhondo. Iwo wakati mapepa yababa wako yari mumbomo. Zvichiriwo kuti hawangambofambire mapepa yongogadzika mumba wasingadyi mari yacho. Ndo pakatangira pfungwa dzangu kuti ivo ava nemwana wavo ndo vari kudya mari ipi. Iko zvinezvi manzwira ndiri kuita makwai. Bamunini wava nemabhazi over 30. Mabhazi chete. Saka nezera ravo mari iyo wakanga waishanda kupi nguva iyi. Zvinhu zviri kundipa kakubhilivha zvekare kuti imari iyi ndeyababa wangu inini. Iyi nyaya yemabhazi haisi kuperera pamabhazi chete ka. Ine handizivi ndoti chimagaraji ndoti chimatotal nezvezvokutakura madhizvi nei handingataura kuti zvingani. Izvozvo hangu nhamba yazvo chaizvo handizivi. Iyi yemabhazi 30 iyi inini ndakainzwira pekuti mwedzi wapera uyu ndaibva kumusha ndakazosvika kumba kwadoka. Saka pakuzochinjwa kombi handakakwira kuenda naye kwangu kugazebo madhiraivha anga ari imomo ndiwo waitaura nezvenyaya iyi. Chikonzero nenyaya yakangonyuka kuvanhu handisingazive tikazosvika pekuzivana kusvika tapinda munyaya iyi. Dhiraivha akapopota kuti imimi munongofamba usiku sei muchitedza kufamba nguva iripo zvino makuzotiwanzira basa. Ini ndakamudaira ndakati shamwari hauna chinangwa chekupopotera inini kuti ndabva mune yeukombo ndichiya munomu. Iwewo nyaya yako yaifanira kuiudza kondakita zvachinzi ndiwa ndikutaurira. Zvakachinzi ndikati iwewo kondakita wauri kuudza handitaenda here. Ini ndindasara munomu. Zvakachinzi mimi muri wokwandiko munoita mutauriro wakadaro. Handina kumusvisva ndakabva ndamuudza chokwadi. Ndikati inini zita rangu nonzi Ramabhiza mutupo wangu manjenjenje. Zvakachinzi mabhiza wamabhazi ndiani wenyu. Ndopakabvira nyaya. Ndikati inini mabhiza wamabhazi ndibaba munini wangu ndo baba wangu iwawo weropa rangu chairo chairo. Zvakachinzi sei achikusiya muchitambura kudaro. Handina kunzwisisa kuti sei akataura mazwi ekutambura kwangu ini ndisina kumuudza nhamo dzangu. Ndikati nyaya yamabvunza inyaya yakakosha zvakanyanyisisa kwandiri. Inini handizivewo kuti sei wachindirega ndakadaro asi zvikachinzi asi wanotonyatsokukuziva. Ndikati nepamba pawo kubva kumusha kunosvika kuno kuHarare. Asi iwo zvavo ndovasingazive kumba kwangu inini kana kuziva upenyu hwangu kuti ndorarama sei. Hausati wambondibvunzawo nezvazvo. Ndomamirira zvakaita. Ndinonzwa nyaya iri kuenda pana baba munini. Hapana here mumwe veukama wenyu wamungazive kana kuti panouya izwi rababa paya munodi kuvabvunza kuti kondoenda kupi baba munini mari yacho havasi kukwanisa kundipa havasi kukwanisa kundibatsira nematambudziko andosangana nawo
ko hapana here dzimwe hama dzavakambokuudzawo baba pamunonzwa voice paya kuti aiwa kana zvanetsa enda kuna tete ngana enda kuna amainini ngana vanogona kunokubatsira panyaya? Ndisati ndatomboenda kunobvunza umwe munhu kuti ndingaite sei. Inini ndega ndosumuka ndichienda nekuti hama dzangu ndodziziva nekumusha nekupi nenzvimbo zhinji dzavanogara vamwe wacho. Saka ndichivataurira vana natete vanongotaurira zvimwe chete zvekuti hatina chatinogona kukubatsira. But ndinorangarira 2000 chiyo ndakukanga magore vakandifonera vakati hande toda kuti utibatsire, toda kuenda kuheadquarter. Taenda kuheadquarter toda ndonotsvaga mapepa ababa ako. Tatsvaga mapepa ababa wako kwakureva hanzvadzi yangu inini ndiye mhombe kwandiri. Hanzvadzi yangu iye akatoreswa senemu yekwamai wake. Saka zvikachinzi toda kuti iwewe senemu yako iyi ndiyo inokwanisa kutora mapepa yababa aya. Saka kana yatora mapepa yababa wako zvichireva kuti uyu anenge akukwanisa kuchinja senemu. Saka ini handina kuramba, asi ndabva ikuku ndikazoti papai ndichinzwa shoko richintaura kuti unozviziva here kuti musiye vanhu vaida kuti izvi zvakaitika, mukomana uyu akawana mapepa kuchinja senemu ndiye akufambira mari dzatiwa mumaoko make. Asi baba vangu inini havasi kuda zvese zvavada kuti inini ndini nditange kuita nhanga nyaya yokubata mari iyi. Kana ndichizopawo vamwe norudo rwangu inini ndopawo vamwe. Saka vese vandakaudza hapana kana anondibatsira, uye kuti kana ndichitaura nokuti hanzi ndinopenga, hanzi ndiri mupengo. Handizive kuti sei wachinditi ndiri mupengo. Handina musi wandikarowana nemunhu kana kunetsana nemunhu kana kufamba ndakashama kana kungominura zvako kana kupfeka hembe dzinoonesa zvemukati handisati, but handizive kuti sei wachindudzi ndinopenga. Takatarisa nhau dzacho baba vanombokuudza here kuti enda kana pabuilding yakadai kana kuti enda unoona mukuru nhingi, vanogona kukubatsira, vanogona kundiziva vatakanga tinawo panguva yehondo, vanogona kundiziva kuti aiwa vamabhizi vatakanga tinawo shuwa kuhondo ende mari dzavo dzinofamba dzakadai zvichida ndokwamunogona vanopiwa mamwe mapepa. Munyatsokunzwisisa shuwa kuti mapepa ana baba munini here kana kuti pane mumwewo ari kutodya mari vasiri baba munini. Chekutanga ndinopindura kuti bamunini hakuna umwe munhu ari kudya mari yababa, ndibamunini. Chechipiri pamubvunzo wamabvunza, baba kana wakandiudza pari zvino handina kwandiri kuziva kwakanditi ifamba soita so. Asi chandiri kurangarira muchindibvunza mubvunzo wenyu ndechekuti yange riri 2013 ndakatsvaga basa, ndakawanirwa basa weipapo kwandakaendeswa kwanga kuri kuMovet. Ende chiitiko ichi hachina kutangira ipapo chikaperera ipapo, zvikange zvatombotanga mumashure umu. Shuwa ndakaenda kubasa kuye pasina 3 days ndaiti kana ndakagara ameno zvandaiita inini pache zvangu nenyama yangu handaizvinzwisisa. Asi ndakazozviziva kuti pane zvinoitika mushure mekunge mukadzi uyu azondibvunza kuti iwe upenyu hwako unorarama sei, zvakamira sei, ndakamutsanangurira so. Mushure mekunge andiona ndichivhunduka kuti kana ndakagara semagariro andakaita ndinongoti chaindipa kuvhunduka ndainzwa kurira kwepfuti. Saka ndakazosvika pekubvunza kuti kuarea kunoku kunoitwa here zvekutreniwa kwemasoja vanoridza pfuti, zvikachinzi hakuna. Ndikati ko kunoita here vanoba wakapakata mbavha vanenge vaine pfuti, zvikachinzi hakuna. Zvikachinzi chii? Ndopakazondibvunza nhoroondo yese ndikamutsanangurira sekuziva kwandaita ndikati ndane 2 years ndichinzwa kurira kwepfuti. Asi 2 years chakatanga kuitika kuti nditange kunzwa kurira kwepfuti, baba wangu inini wakandimutsa umwe musi ndakarara. It was 1995. Saka ndakarara kudaro ndokubva nditi muka dzadziri kumapasti 4-5 ikokoko dzekuseni. Ndobva ndamuka ndagara. Chakaita kuti zviitike saizvozvo, muredhiyo mairira muchiridzwa mbira dzededzi dzedzidzi nehosho pamwe chete. Saka inini handina kunzwisisa kuti chii chaenda nechimwe. Ndakazongonzwa ari baba vari kutaura neni zvikachinzi ndoda kuti ubve pano izvezvi. Ndinonyatsorangarira kuti yange iri nguva yekunaya kwemvura. Saka ndakatanga kuchema ndakangogara. Ndamutsa baba wadhore ndikati mukai. Mambondimutsa here? Zvikachinzi aiwa. Mambotaura neni here? Zvikachinzi aiwa. Ndikati ko chii? Zvikanzi ko chii? Sei uri kuchema? Ndakada kukundikana kutaura kuti ndinosvika pemwe nguva yekukundikana kutaura. Ndakazoti ndo manzwira andazviita matangira aita nyaya. Saka baba wakabva wazonditi ndichitaura nababa wadhoreni kudaro, baba wakabva wanditi zvimwe ungafungidzira kuti uri kurota kana kufungidzira kushanda kwepfungwa dzako, rega ndichikupe mucherekedzo kunyatsoziva kuti ndini baba wako. Ndakabva ndanzwa kurira kwepfuti.
kanokwana kuita katatu nguva imwe chete kuti pfuti chaiyo svinu kwete tupfuti tudiki-diki. Saka ndaikwakuka panguva yairira pfuti idzodzo dzese achindibvunza kuti chii, ndikati ndikunzwa kurira kwepfuti. Mambobata pfuti yenyu here kubva kukumutsei kwandakuitai? Zvikachinzi handina kubata pfuti. Saka ipapo handina kuzoziva kuti chii chakaenda nechimwe. Ndikabva ndangoona ndasumuka ndabva ndaenda kumba basa hamuna kutozoritsvaga kana kuendera mberi nekuriita? Ndichiri kumusha. Saka ndakasumuka ndikaenda kumba kwasekuru kwakaberekwa mai kunova kwandakakurira nazvino ndokwandichiri. Kwainaya mvura. Chinondishamisa kusvika nanhasi ndikagara so handina kutota nemvura ndichifamba, asi kwaive neuswa hwakareba kudarika inini. Ndakasvika kumba ndakaenda kugara kuseri kwedhoo. Sekuru wakati warohwa here, wadzingwa here, zvese ndangunodaira nemusoro. Ndakangobudisa muromo mumwe chete ndikati ndoda kuona tete kuri wanzvadzi yababa wangu anogara muvhileji imomo. Takaenda ikokoko. Sekuru wakanditi ndikupe bhachi rekupfeka nekuti kuri kutonhora uye kuri kunaya. Ndikati handisi kudavo. Ndakafamba pane nhambwe pese pandiri kutaura apo uye murodhi tunzira tudiki utu maive neuswa hwakakura kudai uine mvura. Chinondinetsa nanhasi handina kutota kana hembe. Ini pachangu handina kutota kusvika ndakasvika mumba imomo ndakaita semunhu iye akubudirwa. Ndakataura zvandakataura zvekuti ndikuda kuenda kumusha kwedu chete chete. Ndomazwa ndichiri kurangarira zvabva ndakwamai avo mai uyu movheti handizivi kana chiri mupenyu nazvino andibvunzurudza kudaro. Ndopandikati ndanzwa kurira kwepfuti so zvikachinzi baba wako iwewe mari dzavo dzakafambirwa. Ndochinhu chakatanga kuzondibvunza mushure mekunge ndarondedzera. Ndikati nini mari dzababa wangu inini kana dzakafambirwa handizivi, asi ndine fungidziro kuti dzakafambirwa nasekuru nokuti iwo wakanditaura nemuromo wokuti vane mapepa yawakafambira zvokuti mari iwe kana nini ndikada kuifambira sei hapana chandinowina. Saka zvichireva kuti iwo wani wakatsipika baba wangu inini wakaita inini wacho kuti ndisemwe nehama dzese kuitira kuti pakaita vaviri vatatu vanoda kumira neni ndaizogona kuti ndibatsirei zvinhu izvizvi kusvika taziva kuti mari iri kudyiwa apa kana kuti mari iri apa. Saka chakazoitika ndechekuti mudzimu namwari wangu nguva payakasvika kuti kunyange ndisati tasvika kumucheto kwenyaya inini ndega pachangu ndakasvika pekutenda kuti inini zvangu zvaita pandikaona YouTube yasekuru Tasvo kusvika nanhasi ndiri pano. Ndichida kuenda ipapo panhau yekuona kwamakaita mavhidhiyo asekuru Tasvo takuda kunopindira. Ndezvipi zvamunobatsirwa nazvo? Inhau yemasvikiro here? Inhau yemhondoro here? Inhau yemushavero yehuroyiri here? Inhau yeyi yamuda kubatsirwa nayo kuti muzive munhu akatora mari yababa venyu here kana kuti? Nini pazvese ndiripo. Asi dindingwira kana kuti huru yadzo inhau yababa. Nekuti chazondipa kuti ndichipete magemenzi angu ndirongedze inyaya yekurwara handichisina zororo. Baba vanosvika pekuda kundiisa kumaoko yewakaipa kuti wandiuraya kusanganisa newandiri kufungidzira pari zvino hanzvadzi yangu iyoyo kuti akuda kundiuraya manje kuti iye asara nyatsofambira mari iyi. Ndo zvamo mandiri nokuti ndakaprofitwa nezvazvo kuchechi kwavamwe vanhu. Asi dindingwira renyaya yangu patinotangira tichipinda mukati mezvese inhau yababa. Kusvika pane zvese, kusvika kune vana vangu, kusvika kubva kusvika kune murume wandikasiyana naye, kusvika mune vemunharaunda vandogarisana navo nokuti mune mhiko dzokuda kutondiparadza asi vachida kundiurayira stendi yangu. Stendi yangu yanda kuitenga pamusoro peimwe pakatengwa nomumwe munhu. Takangotengawo pasina kana umwe munhu. Asi zvese izvozvo ndozvandiri kukumbira kuti dai ndabatsirikana sei kudaro. Ndopa ndoda kuti pajeke papo nadzo muchiti inhau yababa. Munoda kuti baba varegere kutaura voice here? Munoda kuti baba varegere kuti vatobuda vachitobuda kwazvo kana ndichibatsirwa kutobatsirwa kutoti kutangira kwazvakatangira ikoko kana pane vakawatsitsa kusvikirana tasvika pandiri kuda chaipo kuti apa pane mari yangu apa chete chete. Nezvese izvozvo zvichitasvuriwa da kuti zvitasvuriwa hapana chada kuti chisare kuvanhu mba kuipa makone akarombwa zveuroyi zvacho kana zvei chimwe nechimwe pacho.
saka ndichida kupendera iko zvino hapaniri zvamuri kunetsikana nazvo. Ndanzwa nhau yenzeve, ndanzwa zvakare nhau yekuti ndine urwere hwandaakunzwa munyama yangu. Hapana iro rubatsiro rwamungada imimi kubatsirwa narwo, sinzi mati hama chaidzo hapana chada kukonai, wangoita zvinhu zvenyu mega. Muri kurarama sei uye ndezvipi zvamungade kubatsirwa nazvo kuti upenyu hwenyu huenderere mberi zvichida sekuti tasvo vacho vari kunzwa nevamwewo vanogona kukubatsirai vanoita zvechivanhu, vanogona kuti uyai tikubatsirei. Imimi chamungade kubatsirwa nacho kuti upenyu hwenyu huenderere mberi kubva nhasi uno, sekuri tasvo vasati vaonawo chirongwa chinochi kana vachizochiona mangwana kana kuswera mangwana, asi nhasi uno munenge mada kurara madya something. Saizvozvizvi kumba kwacho hakuna kana chekudya. Ndangomuka izvozvo handina kana chekudya. Kutouya pano handina kana chandadya kana wani. Ishungu dzinondipa kuti ndirambe ndichidai sokuti ndinosvika kupi ndichikumbira. Hama dzese, hama dzamai vangu chaidzo inini dzakasvika pekundidzinga. Ndakarohwa inini Sisi Elizabeth kuti ndiri murombo. Nanhasi ndinodonha nenyaya yekurohwa ikoko. Namai nini namai vangu nasekuru hawana hawo kundikutsanirana, asi mai nini wakandirowa zvokuda kundiuraya chaiko. Sekuru wakandirowa zvekare zvokuda kundiuraya. Asi vese vangonotaurira shoko rimwe chete kuti hatichagona kugara newe nekuti uri murombo. Ndakasvika pekubvunza kuti ndakaitawo zvekuda here nini urombo ihwohwo, zvokuti kana dai mari yandatovirisa kunoko ndakaipiwa kudhara, asi ndichingoita kusunyikidza kuti chirongwa ichi ndizondowana mari yokuti ndawisa kuno. Asi kana ndikadzoka gasi chairo hamuna, ndikaenda kunoti ndikweretesewo mari kana dhora chairo hakuna munhu anoda kundipa, nekuti anozoti kana kuti ndikakweretaka ndinoidzosera nei. Ndikaenda kubasa handibhadharwe, kutsvaga kana mari chokungoti ndingosakurawo pachiwanze peumwe munhu chaipo ndogona kurivana, asi handipiwe mari yacho. Kana ndozotopiwa kana kuti hameno, kana hameno ndoti rini, ndongoti handipiwe. Zvandiri kutaura zvekubasa pandakabva mai manje kuBotswana uko kwakasara mari. Ndine vanhu vazhinji vandakakweretesa zvinhu kubva ndiri mucross border, but mukasvika kumba kwangu kana muchida ndogona kukuratidza rimwe vhidhiyo riri mufoni mangu. Ndozvakaitika kumba kwangu izvozvo, ndozviriko kumba kwangu izvezvi, ndogona kukuratidzai. Saka chinangwa chihombe chazoita kuti ndisvike pano nhasi ndechekuti pandakaona kubata kwatateguru Tasvo, mwoyo wangu, kunyangwe baba wangu ndaiti ndikaona vision yawo kudai wairatidza kufara. Nezuro chandingataure kudhara, nezuro ndakataura namukoma Robert, ndazongoerekana ndichiona kunze kwaedza nekufara, ndichitetonge zvese ndatova nazvo, ndichipepuka kudai so ndikuona handina kana chekubika. Ndikati izvi zvane chirevo kuti sekuru wachamira neni ndichamira nawo pabasa iri. Ndochivimbo changu. Kunyangwe ndisati ndavaona, ndisati ndaziva zviriko kumberi, kusati kwambonzwi, inini pachezvangu panyama yangu ndikagara pano kudai ndatova nechivimbo kudhara. Chivimbo changu chakatanga kubva mukurota kwandikavaita. Nyama dzangu ndikamboita mazuva ndisina panondidzimba. Nzeve idzi ndati dzakatanga 2013. Mudumbu mangu mune chinhu chirimo chokuti chine nguva yekukura kuti chibhagira changu chichidiki chakaoma kunge dombo, asi chiri chinofema. Izvozvo kugara kwandikaita panapa chirimo mudumbu mangu. Musoro wangu uyu ndakambobatwa nemusatanist, unonguva yekuvhurika mabhonzo. Ndine nguva yekuti handinzwisise zvimwe zvinhu zvanenge ndichiita, but hazviitike pese pese izvozvo zvekusanzwisisa izvozvo zvinoitika apo nepapo. Izvozvi pane patakwira lift apa ndangoti nofunga nyaya yelift ndarohwa nedzungu, uye kuti ndogara ndichingorohwa nedzungu. Ipapa kuya kwataita zvekuti kana kuti ndiite basa rekuti ndakuita basa kudai, hazvina basa kuti ndaita basa rakaita sei. Ndichipedza ndinotonga ndandichidzura miti nemaoko, miti mihombe kana kusunda makomo nemaoko, kuti nyama dzangu panenge pasisina apa. Ndiri munhu wewe unoti kana urwere huchindibata unonditangira pano pamusana kunova kusaidi kwandairohwa namainini. Mainini wakandirwa 2017, but ndikazotanga kurwadziwa 2021 kusvikana nhasi marwadzi asi kupera.
Regai tichizvisira kuna tateguru Tasvo. Sekutaura kwamaita, sekutaura kwaita mama, ndofunga manzwa. Sekuru Tasvo, chichemo chavo ndechekuti dai ndangosvikawo kuna sekuru Tasvo ndawana kubatsirwa nekuti kana zviri kubuda pandiri kutaura kwevoice rababa zvese zviri kubva pandiri ndiri kungonzwa ndichingonzi enda kwasekuru Tasvo zvinhu zvako zvinonaka. Sekutaura kwaita mama ngatingobatsiraneiwo vanokwanisa vari pedyo nasekuru Tasvo vanogona kupotswa nemeseji iyoyo asi tichaedzawo nepatinogona kuti vasvike ikoko vabatsirwe. Asi chimwe chavataura ndechekuti kana kumba kwandabva hakuna chekudya muzuva ranhasi ndikadzokera handisi kuziva kuti ndichanotangira papi. Asi zvese izvi zviri kuenderana nekudyiwa kuri kuita mari yababa vangu vaiva muOvheti vakafira kuhondo. Kana paine vanokwanisa kubatsirana namama vari kumaofisi anoona nezvevakuru vakarwa hondo, ngatibatsiranei navo tinyatsonzwisisa kuti mari yavamabhiza iri kudyiwa nani, mari yavamabhiza yakaenda kupi. Ngatibatsiranei namama kuti upenyu hwavo uende mberi. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo tichiti chisarai. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.